vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana Chipari zvino ndiri kugara hangu kunoku kuwadzana kumba kwevabereki nemhuri yangu uye ndiri pakutambudzika. So zvakaitika mukomana zvakaitika a very long time ago. Dai ndakaziva, dai ndakateerera, ndingadai ndisiri pandiri nhasi. Mari yakaunza nhamo muupenyu hwangu. Mainge muri mugore renzara, ndingati ndakatanga kupindwa nemweya wacho iwoyo mugore ra2007, but pandakazotanga kufamba ndichidzifambira nyaya dzacho mainge mava mugore ra2008. ndainge ndiine musikana wangu wandainge ndichifambidzana naye. Makore acho iwawo tainge tatopedza kutonyora ma-A-level exams edu. Saka musikana wangu uyu mukuzotamba zvakaipa ndipo apo patakabva tachizotanga kurara tose akabva achizobatira pamuviri pangu. So mushure mekunge abatira pamuviri, vabereki vakabva vati no, it was fine, aifanira kuti anga achizoya kuzogara pamba ndokubva tachizopiwa room yedu. Zvose zvainge zviripo, tainge tichitambudzika yedu, dzimwe nguva tichitomboshaya chikafu semhuri, but at least it was better. Zviri nani kunzi uri murombo asi usina urombwa hwaunenge uinawo than kuti unge uchinzi une mari apa usingarari uchingogara uchingofunga chete nezveropa revanhu vaunenge wakadeura, nekuti kune munhu uyo anenge asati akaromba zvakangofanana nekuti unenge wava pakutotsvakwa nemapurisa usiku nesikati. Dzingabata here hope uchinzwa zvichinzi uri kutsvakwa nemapurisa, ende kana ukabatwa nemapurisa unonovharirwa kwenguva refu, hope hadzingambobati zvachose. So ndo zvakangofanana kana munhu asati aromba anokwanisa kuzviona sekunge inenge iri nyore kuti ndinongochekeresa hamai kana kuti hama yangu, but munhu iyeye ziva kuti anenge achitouya kwauri. Dzimwe nguva unenge uchisangana nezvimwe zvinhu zvinotyisa, hope hadzingambofi dzakabata, unenge uchingogara uri mumastresses chete. Tainge tisina mari, upenyu hwainge hwakaoma zvekuti hatina kana chinhu chaigona kutipa tariro. Tainyanya kushaya zvekudya zvekuti takatanga kutsvaka nzira dzekuti tinge tichipona. So ndipo apo pandakabva ndachizobatwa nemufungo wekuti ndinge ndichizoenda kun'anga. Takataurirwa nezveumwe mufesi uyo ainge achinzi aikwanisa kutibatsira. Ndakabva ndachizoenda kuya ndakatanga ndiri ndega. Mudzimai wangu ndakamunyepera kuti kune vamwe madzibaba vainge vachikwanisa kundibatsira sezvo ndainge ndine mabhururu angu avo vainge vachida kuenda kubasa kuBotswana. Ndakaenda kuya ndiye akatondipa kamari kamwe kaainge akasungirira, because ivo vakati pasina mari yedare handikwanise kukubatsira. Ndasvika munhu uya akabva achizondiudza panhau yangu, akabva ati hapana chisingabhadharwi, kunyange wabhadhara dare, but ziva kuti kutoromba kwacho unotofanira kutoti unge uchitobhadhara. Mukoma ndakafunga kuti zvino ndoita sei, because kana chekutengesa ndainge ndisina. Ndikati sekuru kana muchitoda henyu zvitori nani kuti ndinge ndichitongozvitengesa inini kwamuri, nekuti handina chandiinacho. Zvimwe kuda munoda kuti ndinge ndichisiya mudzimai wangu ndouya naye pano, imimi mondirombesa, kana ndazoita mari ndobva ndachizodzoka ndichitora mudzimai wangu. Sekuru vaya vakabva vati no, it was fine, ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka kudare kwavo for a review. Vakanditi vainge vachida kuona mudzimai wangu, asi ipapo ndainge ndisati ndavaudza kuti mudzimai wangu ainge akazvitakura. Ndava kubuda mudare mavo ndikavaudza kuti mudzimai wangu ainge akazvitakura. Ndakaona vachinyemwerera ndokubva varovera svimbo yavo pasi vakanditi bata apa, ndokubva vatanga kundimhoresa. Vakabva vachizotondipa mari vakanditi unge uchinotengawo zvimuriwo kuti munge muchikwanisawo kuwana chinokubatsirai. Mukomana achi ndakazodzokera kumba ndinako kamari kaya ndikatengawo zvitsunami. Zvino ndakazoudza madhamu kuti painge paine munhu aikwanisa kundibatsira. Ndakavanyepera ndikavaudza kuti munhu uyo wacho aikwanisa kundibatsira iye ainge achizanganisa zvekumasowe uye zvikare achiita zvekun'anga. Madhamu nekuda kwedesperation apa ndichivaudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoenda kuBotswana, ende makore acho iwawo
vanhu vainge vachisungwa zvisingaite voendeswa kwamambo vonorohwa. Saka ndainge ndichivaudza kuti zvitori nani kuti ndibatsirwe, so that ndikaenda ndotoziva kutoti kuenda kwandaita ndatoenda ende ndatobatsirwa, newewe unokwanisa kuzotanga kurarama zvakanaka. Takachizoenda kumba kwen'anga iyaya, tikasvika zvichinzi nemukadzi wavo vainge vabuda. Takangopesana navo kuda maybe about 30 something minutes ndokubva tatoudzwa kuti vainge vatoenda kwavo kwazvimba. Zvino takati toita sei, takangopusa apa kana mari tainge tisisina kunyange yekudzokera nayo kumba. Takabva tachizonzi taikwanisa kuzobatsirwa nemari tinge tichivateverawo kwazvimba kuya. Takaenda kwazvimba ndokunosangana navo sekuru. Vakabva vachizoti sezvo ndainge ndisina mari, nyaya yainge iripo yainge iri yekuti icho chainge chiri mudumbu remudzimai wangu chipenyu chichirarama ndicho chataifanira kuti tinge tichizotengesa. Zvakamutorera mazuva mudzimai wangu kuti ange achizobvuma kupiwa mishonga yekuti nhumbu iyoyo inge ichizobva, then tobva tachizopiwa zvinoita kuti tinge tichikwanisawo kuita mari. Mudzimai wangu akachizobvuma kwava kutengesa mwana. So zuva racho iroro mukoma raakapiwa mushonga, ndakabva ndanzi inini ndaifanira kuti ndige ndichienda kunorara mubako nekuti ndaisafanira kuti ndige ndichizoona zvose izvo zvainge zvichazoitika. Ndakaenda ndikanorara mubako, but ndakati ndiri kuhope ndopa ndakarota rimwe zongororo richiuya kwandiri. Zongororo iri rakauya rikapinda mandiri, zvakarwadza kwazvo, but ndainge ndiri kuhope ndikanzwa rimwe zipain. Mushure mekunge ndarota zongororo riya ndopa ndakabva ndachizorota zvekare dzvinyu iri rakauya ndokubva rachizopinda mudumbu mangu, but rakapinda nepaguvhu apa. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Pandakamuka ndainge ndichinzwa pain kuita sekunge munhu ane maulcers. Mangwana acho makuseni ndakazodzokerako kudare kwavo because vakanditi na5 unge uchizosvika pano. Zvechokwadi na5 ndainge ndasvika pamba pavo ko iko kugwagwadza. Mudzimai wangu handina kukwanisa kumuona nekuti ainge akatorara nechekare. She was in pain, she was in a lot of pain. Ndakachizomumirira kuti ange achizopora. Akati apora ndo patakabva tachizoudzwa kuti tichidzokera kumba taifanira kuti tinge tichizosvika kukuwadzana kunze kwatosviba, nekuti pagedhi painge paine bhasiketi ratainge tichazonhonga. Bhasiketi iroro taifanira kuti tinge tichizoriisa pasi pemubhedha. Takazodzokera kuHarare ndokubva tati kukuwadzana kumba kwana Muchembere, ndokubva tachizotora bhasiketi riya ratakaona rainge riri pagedhi tikabva tachizoriisa pasi pemubhedha. Mwedzi yakatevera takatanga kuita mari. Mangwanani ega taimuka toona kuti mubhasiketi muya munenge muine mabundles emari tisingazivi kuti anenge abva kupi. Takava vanhu vekuti takapfuma nekukasira. Then mainge muri muna February 2009 mushure mekunge taromba ndopa takabva tachizotenga imba. Takatenga imba yedu muBorodale pedyo neimba yavamwe minister. Tainge tatova vanhu vainge vava kurarama a high class life. Tainge tava kutogarawo mumahotels, expensive hotels. Taienda kuma-overseas tichitenga motikari dzemhando nemhando yepamusoro. Upenyu hwainge hwava kutifadza, asi tainge tisingazivi kuti nerimweni ramazuva zvinhu izvi zvaizotipandukira zvobva zvachizotanga kutishungurudza. Zvino zvakazoitika makati muri muna 2014 pabirthday raifanira kuti rige richizova birthday remwana wedu, because takatoudzwa kutoti musi wakati ndo waifanira kuti unge uchizova musi wekuzvarwa kwemwana wacho iyeye. So muri muna 2014 zvinhu zvakachinja. Takangotanga kuona zvinhu zvisinganzwisisiki. Usiku hwega tainzwa kuchema kwevana mumba medu mumarooms akasiyana-siyana, asi hapana, taiti tikanotarisa hapana aiva imomo. Taivhura totarisa toona kuti munenge musina munhu. Nerimwe zuva mudzimai wangu akambovhura rimwe bhaketi akabva ati akaona maziso ainge ari pamusoro pemafuta, because tainge tongotengawo zvinhu in bulk. Saka taiwanzo kungotenga mafuta ari mumabhaketi tichitumidzirawo kuSouth Africa. Tobva taziva kutoti hatinochovha kana gore rose. Saka anoti ari mukicheni nerimwe zuva akanzwa saundi yemwana ainge achichema achiita sekunge akavharirwa mubhaketi. Ndopa akati achinovhura akabva aona kuti pamusoro pemafuta painge paine maziso
akawanda. So nezvose izvo zvatainge tichiona zvainge zviri zvinhu zvainge zvichityisa, mufunge kushaya hope uye zvekare uchinzwa mavoices. Takabva tachizotiza kubva kuZimbabwe ndokubva tazotenga mansion munzvimbo inonzi Fourways muJohannesburg, asi zvipoko zvakatitevera. Patakaona kuti tainge toteverwa zvekare nezvipoko zvevana ava, takabva takurumidza kutiza ndokubva tabva muJoburg tikaenda tikanotenga kuCape Town. Takanotenga zvekare imba yakakura, asi kunyange ipapo maspirit aingotitevera. Takangosiya mansion iyi yakadaro fully furnished mukoma apa. Dzimwe nguva tinotomboishandisa as a holiday house kune vamwe vanhu vanotiziva vane mari. Dzimwe nguva vanhu ava vanenge vachibva kana kuAmerica but vasingadi kusvikira kuZimbabwe vachida kuti hama dzavo vange vachizosangana nadzo muSouth Africa, so we rent out those properties. Asi mukoma, kutaura chokwadi, zvitoripo zvimwe zvekuti vanoona zvavasingazonzwisisi, zvekuti munhu anokwanisa kungoona kana kitsi otofungidzira kuti inenge iri kitsi, oiona kana iri mubedroom anenge akarara pari pakati peusiku, izvo inenge isiri kitsi. Unenge utori mweya wemwana wedu iye uyo watakachekeresa. Saka vanhu vazhinji vanowanzo kurenta out mamansions edu vanosangana nemaproblems iwawo kana vaine vana vadiki, especially kana munhu akaita rent out maybe for 2 weeks one of our mansion. Mwana iye anotanga kurwara, kungopisa muviri, kungobuda mapundu, rash zvisinganzwisisiki because anenge achinanairwa nezongororo uye zvekare nedzvenyu racho iroro. Mukoma patakaona kuti ndo zvainge zvoitika, taingotevererwa chete nemaspirits tikabva tachizodzoka kuZimbabwe. Ende taingotongosiya mamansions awa, kutotiza, kutongobuda, dzimwe nguva kutongosiya madhoo akavhurika nemawindo. Sevanhu vanenge vachigara mumagated community taizotoita zvekutofona tobva tavaudza kuti vange vachitivharirawo mawindows nemadoors. Ende kunzvimbo kwekuti hakubiwi zvekumhanya. Iko zvino zvitava nedzimba 3 dzatisingakwanise kugara madziri. Imba yedu yeku4ways ndiyo yakaipa zvakanyanya. Takasiyapo basket racho iroro rinogara zongororo. Zvinhu izvi ndokwazviri kumba yedu iyoyo yeku4ways. Iko zvino zvizongororo iri rakura, ndingangorienzanisa nekamotikari kadiki. Zongororo iri rinogara mugarage, then dzvinyu riyana irowo riri kukura. Ndingangoti iko zvinozvi dzvinyu iri makwiriro araita maybe about 1 meter ndo makwiriro acho araita. Hatichatogoni kudzokerako zvikudaro kunogarako, hatikwanise nekuti kana tikaendako panenge pasina kumira zvakanaka. Saka izvi ndo zvatinofanira kuti tinge tichiita. Hatichakwanisi kuti tinge tichibuda muupenyu hwakadai so hwekurarama muchiita sekunge varoi. Mwedzi wechinumber 2 tinofanira kuti tinge tichienda kuSouth Africa. Then kana taenda kuya tinotenga mbudzi dzedu 3, tobva taenda nadzo mbudzi idzodzo ku4ways, tobva tadzisiya dziri mhenyu. Tine double cab yedu iyo yatisingashandise Ford Ranger yatakatenga, yatinoshandisa apo patinenge tiriko ikoko kuimba yedu yeku4ways. Zvekare nekuCape Town tine imwe motikari, saka tinongotora double cab yedu iyaya tobva tatenga mbudzi dzedu 3. Kana tatenga mbudzi dzedu 3 topinda nadzo muestate tobva tadzisiya mugarage. Saka zongororo iri uye zvekare nedzvinyu, saka mbudzi dziya 3 dzatinosiya tinongodzisiya mugaraji. Hatidzipi chokudya kana kuita sei. Idzowo mbudzi dzacho dzinenge dzatogadzirwa nechekare, hadzicheme, hadziite sei kana kunzwa nzara. 1 by 1 dzinodyiwa mbudzi idzi kusvika 2 months dzapera, dzinenge dzichidyiwa nezongororo uye zvekare nedzvinyu. Then kana taita saizvozvo tobva tadzoka zvedu kunoku kuZimbabwe, asi hatigariko kwenguva yakareba ikoko kuSouth Africa, kungonosira zvitokoloshi zvedu izvi kuti zvinge zvichizokwanisa kudya. Takapfuma asi hatina mufaro. Tine dzimba asi hatikwanise kugara madziri. Tine mari asi inobva muropa. Iyi ndiyo confession yangu. Dai ndakaziva, dai ndakateerera. Kana uri munhu ari kutsvaka upfumi, mukoma, I think kuti musambofa makapindana nazvo mazviri zvinhu izvi, nekuti hapana chinobuda. Handichadi hangu kurarama upenyu hwakadai so, but
kwekuti ndinge ndichienda kunobatsirwa kunoti netsei chinongorwadza mukore uno uyo watiri kurarama. N'anga dzefeki dzawandisa, unotoenda pane n'anga yotokuudza kuti inokwanisa kukubatsira, yobva yatanga kukubvunza kuti saka munhu wacho akakurombesa anonzani. Saka patakatanga kufamba tichida kubvisa zvikwambo izvi nekusazivawo, taingopa vanhu mafone numbers. Wozotonzwa n'anga yaya yava kukufonerai kuti koimimi kana mava kusada zvinhu zvangu zvandakakupai, madii mangozvidzosa kuno kudhani kuti munotenderera nyika yose yeZimbabwe muchingoti pose pose masiya mafone numbers. Hamuzivi here kuti kuromba kana uchitorombesa unenge uchitoita zvinhu zvekutoti zvinenge zvisingatotendedzwi nemutemo. Zvinotoda ndatokupai mvumiro yekuti munge muchipa vanhu mafone numbers angu. Saka sekuru ava vakatombotsamwa zvekurevesa tikavaripa neropa because tainge tapa imwe n'anga yainge itoriwo yefake yainge yava kutodawo kutoromba. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi handichina zororo kunyangwe ndiine dzimba dzakanaka, asi dzimba dzacho idzodzo handikwanise kuti ndinge ndichigara madziri. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Hii mukoma zvakangoma hazvo, zvimwe zvacho zvinoti netsei kutaura pamhepo. Mukoma Nashi, in short, ndinomwe murume uyo wandiri kufambidzana naye akandiudza kuti haana kana kumbogara akaroora kana kuita mwana, but I've recently discovered mukoma kuti akaroora. He got married not only once. Dai kwanga kuri kunzi akangoroora akaita mwana kahwani, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti maybe ane pain, but this guy mukoma, oh my god, handizivi kuti ndotaura ndichiti kudii. He has been married, mukoma Nashi, mufunge zvenyu, 20 times. Vakadzi vose avo vakaroora akazvara navo vana 20. Vana avo vaakazvara nevakadzi, vana ava vose vakafa mukoma. Like recently I just discovered kuti chakazotokonzeresa kuti asazotanga kugara the previous girlfriend, and I've discovered kuti ndo zvaanoita. Anoti kana ari pane uyu he moves on to the next one. Saka akabva achizoita miscarriage. Apo ndainge ndava kutofambidzana naye ndisingatozvizivi kuti iyewo ari kutofambidzana neumwe musikana uyu atori nepamuviri pake. So that is what happened mukoma, and munhu wekutongoti he is a serial cheater. I really do not know kuti ndoita sei. Munhu uyu wandiri kufambidzana naye ane mari. Ipapa paakatondiudza kuti musi webirthday rangu kana birthday rangu razosvika ari kuda kunditengera motikari. Mukoma Nashi, ndainge ndisitomborina kana tarisirwo yekuti nerimweni ramazuva ndichazodhiraivhawo motikari inini nezvandiri. Apa kutaura kudai so ngatova neprovisional. Akanditi baby, inini ndinoda mukadzi akarongeka. Akabva andipa mari. Mushure mekunge andipa mari iyoyo ndakaidya, but handina kuidya isachi. Ndakaitumidzirawo vabereki vangu kumusha. Akandibvunza kuti ko mari yandakakupa wakaisa kupi? Ndobva ndati very sorry shamari, mari iyoyo nekuda kwemamwe maproblems ndakaitumidzira amai vangu kumba because vainge vasitomborina kana pekutangira. Akabva anditi why didn't you tell me? Kwava kutotsamwa, kwava kutotanga kutopopota. Akanditi ndoda mukadzi akarongeka, munhu ane license, so that unge uchizokwanisa kudrive motikari. That was when paakazondiudza kuti you have to make sure kuti unotoenda kumusha. Akandipa mari, akanipa mari double. Akabva andipa zvekare mari yekuti ndizopa amai vangu. Akanditi munhu wekuti kana akati mukadzi chimboenda kumusha anosarudza kutopa mukadzi mari inenge yakawandisa. Hanzi handidi kuti mukadzi ange achizofamba asina mari, ndo pekuti mukadzi anozongofamba achingorarwa nevamwe varume munzira nekuti anenge asina mari. So mukoma Nashi, ndo pandiri pari nhasi. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemazano. Hanzi mazano marairanwa, ende kana mukandibetsera ndingafara chaizvo. Ndoramba ndakangomira naye here. Pakafa vamwe vakadzi 20 nevana 20, iniwo ndinokwanisa kuzopa punyukawo here ipapo. Amai vangu ndikuda kuvaudza, asi ndiri kushaya kuziva kuti ndovatanga ndichiti kudii. Mama mukwasha wenyu
iye he has been married 20 times, even though akatinyepera kuti he has never been married, but he has been married mama, but ndinomuda, and as you can see he's taking good care of us. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Vana vasina matyira kunze uko, kunyangwe uchinyazokuona kuti hapana kumira zvakanaka, but unotongoshingirira kungoramba wakabatirira pane zvinhu zvaunenge uchiona kuti zvinokwanisa kuzotokukanganisa. Hanzi munhu uyu akafirwa nevakadzi 20, vana 20. Dai kwanga kuri kunzi 1 zviri nani or 2, 20 here. Can't you see kuti pane nyaya muchadzifira nyaya idzodzo dzemalicense? Sure, ni license rinoita mari rekutoti mungatozvipembedza kuti ndakatopiwa mari, iko zvinozvo ndatova neprovisional, asi zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.